breaking news. Hazvina kutombomira mushe hama dzadiwa. Ndauyawo nenyaya pano iri kutenderera pari kunzi war veterans booed Opah Muchinguri, who is also chairman of ZANU-PF, after she introduced 2030 slogan. Mahia tried to calm the situation, but they refused to call him the great betrayal and the most corrupt leader. The war veterans told Mahia that his days in office are numbered, and the press was asked to leave. The war veterans was criticizing everything Muchinguri was saying. Hakomanaka pakashata nyaya iri kubudiswa apa nemwana unzi Chimama on X ndiye ari kutaura nyaya idzodzo. I'm sure ndiye anga ariko kamunongozva dzimwe nyaya dzokuti majournalist anenge akabatidza mazikamera pamwe something like that anogona kunge vangoitiswa kaya zvakamboitika gore riya zvakamuhadhi kazvokunzi mudelete footage iyo. Handii munongoziva zvemuzimbabwe hazvitembekeka izvo. Saka ndonyaya iripo pari kunzi Opah Muchinguri vakabva vachingoda vanoti ada kungotaura something. Mira izvozvo, musataura izvozvo zvokuti 2030 chiko nemi. Ndo situation iripo. Ndangotidarika nepanapa munoziva kuti haisusu zvenyaya zvikazvi tichingonhongerera chero tinoita sangana nayo kuti zvigare zvirimo muline imomo kuti vanhu vazive futi makuhwa ese anenge achingoitika. Munongoziva kuti zvichibasa chejournalism makuhwa ega ega. Saka ndonyaya ndakondidarika nepanapa ndichikuzivisai pachannel penyu. Kusazivawo kuti imi hama dzadiwa pamuri kunzwa nyaya yakaita sei chii chamakutofunga ipapo muri kuionawo sei nyaya. Tell me what you think in the comment section.